Iwe, ndakudza kuti ndikuda kubuda kudhara 1. What's taking you so long? Unopenga here wewe? Saka naidhedi mune shuwa here kuti ndikugadzirire hembe dzekuti munoona ma girlfriend yenyu. Manje nina hazviite izvozvo. Iwe, usanditire dzungu wanzwaka. Akudza kuti ndikuda kunoona ma girlfriends ndiani iyeye. Usade kunditongesa zvisina basa wanzwaka. Kasika kuita zvandakudza ndiende apa. Handina time panapa ini. Manje ndikuda kuti dzifonera hanzvadzi dzangu makajaidzwa stereke. Iwe, iye hanzvadzi dzipiko dzaunoda kushamisira nadzo panapa iwe. Se uchivhoita sezvinonzi une hanzvadzi sino stereke. Itoto hanzvadzi twako kuti une nhamo itoto. Ha, ukwane iwe, wazvinzwa ka? Ii, iwe saka uri kuti mukomasike vane nhamo. Handiti unovaziva hako, ndikuda kuvaudza. Ha, ukufunga kuti ndovatya here nini? Mukomo wako ndewe ndendendeka uye. He, ndingatya munhu wema drugs manje nini? Ndikuda kuti umendesa kuri habuka. Uye uyo izero yemunhu chaiye. Oh, ha, iripo. Handisikuzwe kurongedzera zvauri kuda izvozvo. Ndakutoenda kumba kwedu inini wakajaidzwa stereke. Namukoma baba kurungai ndikuda kuvaudza. Nateta migration ndakuvafonera. Okay, it's fine. Go and call them and ndinakana basa navo ini. Ya, wakajaidzwa stereke uchasara uchigara wega pano. Uri munhu wepi wewe asingatende? Right, iwo Bridget, aripi murume wako mudedzi tonauya panapa. Handidi kuswera chinhu handizvo. Akakoda chete kutara nyake, ndona kuswera ndafunga kuti munyango badhira asi apo. Muna anga tukakadzinda rese, tikamutadzira izvo. Ende ndirikuda kuti udorongedze zvese zvawakadosiya wazviwa here mwana wedzanzi yangu. Tiri kudoenda tose, anodarire murume wako kudotuka onesiwo tisina kana mhosva. Akazviwana kupi izvozvo? Ndozvaitotaura izvozvo achiti hanzi mimi tete ndosaka makarambwa nemurume. Hanzi mune utsvina. Akabva ati mukoma chikombera hanzi muri kupengeswa nedombo. Ah, jamana vavandizive zvakanaka ka. Nhasi ndoona ndapara mhosva panapa. Ee, blazi garwe motozondibata kanhasi nekuti ndoona ndakomita meda panapa. Ah, iwe. Imboita semunhu mukuru pano handitika. Imbomira zvinhu zvokudhakwa handitika. Imbomira zvomutorera panapa. Bridget, karipi karume kako? Ah. Hama dzangu, makasimba here? Kuri seriko kunoku? Ah, akomana. Asi ye Bridget akabva uya akataura kanikanya yakadigidigi katainetsana nezuru. Haa, beba komana. Iwe, don't baby me once waka. Waiva tuka wana hawa, taura kazvese zvawaitaura nezuru zviya. Taura vau yakana mukoma vese na tete. Haa, iwe, unotsamwira zvinhu zvisina basa iwe. Naizvenya natsano imi. Munhu anotsamwira kuti ndaiti ndiruda kukutengere masutu. Hanzi sei wavhoita kunge tine nhamo stereke kumba kwedu. Kana ndimiwo. Naiwe ndozvaukataura here izvozvo, sei uchinyeba iwe. Ah, zvenyu Tsano baba kurunga ini. Taitotaura edu kane zuro ndichiti kwaarika. Ndikuda kuti Tsano baba kurunga ikandivaitire plan. Ndovatengera ka new suit. Ndikabva ndatika tete migration ka. Ndikuda kakuvapa hangu $80 kuti vambotenga kazvinonaka. Ko handiti ndimi vahosi here? Eh, ndina hangu vahosi. Ko zvekusarovogwa kwangu maido zvitaurire nhai mibamunini. Ah, akomana. Oh, ndopika namaiwa ku Australia ini. Handina kumbobvira ndakataura izvozvo ini. Nai baby. Kose kuandifungira mwe wakaipa kudaroso. Inzwe mudzwe nyu tete imi. Ndaitotaura kuti ndiruda kupa tete $80. Iye akabva ati kuonoda kupa tete mari yei ini ndiripo. Izvo zvimari yacho itori mombom. Ndikabva ndati kotsano trip varo vakamazwa ano. Ndine mapolona ndaive ndakaona kakutaona kachipa ndichitoda kumatenga. Zvikanzi naiye bebu uyu. Haa, ungade kutengera munhu wemutoriro chikafu here? Kotsano, ndaisatoziva kuti munoita zvedombo ini. Eyo mabrijo, anorova ndendende ndiani he? Inde wachidare iwewe. Saka Tsano matuma purona yaye. Nesi utote na Tsano, matukudi. Mwanawe ya dzanzi yangu iwewe, dzidza kugara nemurume zvakanaka handitika. Usade kuita mapitse nemurume nekuti akakurovora uyu. Handiti unovona ane rudo. Anodoitira hama dzako zvose zvinhu zvese izvi. Rudo iroro. Haa, akomana. Tine mazheta akawanda atinenge tichida kunanganisa maiziya. Iwe wotipedzera nguva uchitishedzera zvinhu zvakadai so. Tsano, ndisoteka mapurona acho ndigare ndati dha. Naimi vanhu saka makutondisiya panapa nemunhu anondituka kudaro here? Shingirira mwana wehadzvanzi. Ndozvinoita dzimba. Varume ipwera ava. Vagara ndozvavanodoita. Unodonamatira imba yako zvinopera izvi. Bamunini ndipeivo zveete yamareva iye. Okay mukadzi. Haa, imi muri vahosi kaimi. Mudi wangu Bridget. Ndakaonotora $780 yandaive ndati utenge hembe nyowanika. Upete tava, dosara kandichikusota. Mewe mama! Tsano tipe mapuroni katibaye zvedu zvaendwezve. Ane dzungu stereke Bridget uyu kudhara tichimuona hedachita yanenge achiitaka. Iwe nyarara ukosa tinyaudze pana paghetto away man.
Yes sir, my elders mabva maita sei pedu paipai. Fe yapindira hondokondo shiri yehondo. Atikeche meche. Rugaro remapostori tichipinda, tikagara-gara tobhema. Ndokuti tioneka. Right. Timu ka, zvina kana kutombomira bhoma ndiregerera timu rangu. Ndirikutongochemone sapoto yenyu kazvinhu zviri pasi vatungamiriri. Onaika pedu paipai makanoshare mavideos kapa Facebook timu rangu. Makanoona kama advert musingajambe ndokuti zvinhu zvacho kazviende mberi maiziya. Because mukashare kandokuti mavideos edu kaite maviews akawanda pedu paipai timu rangu. Manje mukasashare ndochichakadaro chinenge ngozi ichocho. Theni kuyouTube mabhosi angu musandiregerero please ka. Ndirangoti mungonobaya paipai pakanzi subscribe. Zvegore rinoda kungoita miriyoni remasubscribers ka ndokuti ndioneka.